yairipo yakauya naJohannes Mushonga naWatson Chizengwe. Hanzi uya kudare nenyaya yekudhuma motikari yangu nengoro yemombe dzako. Ndinoda kuripwa nemari inoita US 300 yekugadzirisa motokari yangu. Uya nenguo dzako chitupa nemari yedare. Alright. Taura tinzwe. Nyati Mushonga. Waiwa muswa 15 September last year. Nyata ndakasangana nawo paBridge. Ebana 30 meters wachiuya wabuda mukevi ngaidzika ndamira. Iwo hawana kumira, wakaramba achimwambe dzawo dzichiuya chiti ndamira ndanyatsuta. Wanoita sei? Waramba wachingouya wakagara pangoro yako. Dzanzina mutungamiri. Dzina mutungamiri. Mombe dziya kuti dzichienda kusaidi kwadzo hadzina kuda kuenda kusaidi kwadzo wadzauya kusaidi kwandiri hadzahaka motikari. Avo vanadzika mungoro yavo hawana kuti wakaramba vari pangoro chete dzichidhonza mota chiti ndakamboda kudhinwa ndiri mukati ndopa ndakabuda ndadzitsa mombe pamotikari yangu. Vadzatina vadzapfuura vadzaenda kumhengo webridge. Wakangogara papadhadzimu dzakapindura wakagara padhadzimu. Ko chinyati katanga kukakaura ndamuda kufonera polisi paya pepana wamwe security zvara wababa vanonzi kurumanyonga. Ndanzi aiwa muzukuru ndezvekutaurana naso ndataurana nawo. Ndobvatawirirana kuti vari kugadzirisa motikari yangu. Wakamboti wakamboti ndine munhu wanoziva anokwana kuita anodai ndakangomirira. Nyati muri papi? Aiwa mirai ndozodai. Sekuru Manyonga ndobva wauya. Wakati muzukuru ini ndakange ndisina mombe dzaiva dziripo. Mombe ndedzanyata. Ngoro ndeyangu yakumbirwa nevavo. Asi ndi ngoro munhu abatsirwa mungoro iyoyo. Ini ndokupawo $70 yangu yekubatsire pakugadzira mota yako. Wandipa $70. Awanyata ndiwataurira kudodii ndakambouya last time iyo ndida kumhangara panapa. Wakuru wacho Nyati ndawaona vari panapa. Wakati ano iwewe chirega kumhangara chirega ndiende unotaura naye kumba. Waenda unotaura naye. Wandavabvunza zvika ndamudza ati ndichagadzirisa. Ndiye ndichagadzirisa kudakana nhasi. Tabata kuti September wegore rino. Hapana kana ichene wauri kuita. Tozodzika kumba uku ndakunotaura navo. Vanondipindura kuti tinofanira kutosangana pakati nekuti iwe une mhosva futi notaura kubuda muroti. Vanhu vakanga vari munhu wakadai ndakanga wati abhonyati tochisangana mumatare notatadza kuti vananatika. Vanhu vakanga vari munhu wakavabvunza mubvunzo wakati ko imi munoda kuti motikari itsaukire mombe dzenyu hatika mombe dzinotungamirwa here. Dai mombe dzenyu dze dzakatungamirwa zisina kurova motikari. Makupindura rako chekuti mutokutaura nemumwe zvakanaka. Ndanzi ini handina chandinobvisa. Ndozvatichidza panapa ndiye nditaure kuti yangu yakugadzira. Izvo zvirikutaurwa pamusoro pechakamira. Kutaura nemurume uyu ndofunga apinika kudai. Ngoro nemombe zvacho zvakumanyonga. Vari kuita kuedza kuti ndisekuru vake ndovanga vaine ngoro. Ini ndaitobvawo kwadaitobvawo tasangana paBridge. Ndichitoda kutokumbira kuna sekuru Manyonga kuti kwandinobva kumugadza kwandaneta ndoda kupinda pangoro. Uyu achidzikisana nemotikari pamatero. Avo isi kubva pakevi tatopinda paBridge. Tasora ndiri almost pane papa kuti tipedze bhavharira mombe. Bridge redu pane gomba pakatapa. Kune bridge racho road rakapazi. Mombe chakwanisi kuti ndobhavhara road ndakambunzwa. Kuvavharireko road zvikanzi mombe dzangu handina nguva yekupa giveaway kumombe. Nokuti motikari yangu iri munyutu handikwanisi kuboka mabhireki. Izvi ndiri wamhanya kutenga chifero kuchinyudzi. Inoona zvawaita zvikanzi handinei nazvo zvamuritaurira. Ikati wada kukwana papi apa. Pamwe wada kukwana paBridge apa. Pamwe wada kukwana papi. Pamwe wada kupinda nemotikari yako. Zvikanzi mungana madhivesa mombe dzenyu dzadzokerawo kuine. Waraiti ini handisiri muridzi wemotikari wengoro iyi. Chiendai kumapurisa. Momaya kumapurisa zvikanzi ndezvemapurisa. Mupurisa wangu haapaenda kuchinhenga. Kandi wona mupurisa wangu sekuti pedzera nemwe nengoro yenyu.
ita kudi ndakuenda tobva kana makuenda ita kumhanya kwandiri kuenda tozonana ende motikari yacho haina mbodhuma dzakaita zvokuswizana kudai so ngoswizana tobva yapfuura ingoro kwamanyonga kwete ngoro yangu ina handina ngoro handina munhu right iyo nhau yenyu handisati nhau yenyu iyo icriminal inoda mainvestigations ndava muri kuitirana navo ende dare riri hatina chii mainvestigation yecriminal asi dai papaine like yauya iyo pakudiwa compensation yakabva kumakosi adi aita mainvestigation ekuti who was wrong paroad ipapo then paine anga ari kubvuma kuti ndini ndakakanganisa then taenda kucompensation but panoda mainvestigation sekutaura kwamuri kuita ende murodhi munechi mabylaws ekufamba nemombe mabylaws ekufamba nemotikari kunyanya mombe kana uchifamba nemombe unofanira kunge paine munhu pamberi ndizvo here zvavamakaita ini ngoro ndatisina ngoro anga ari mugoro ndamanyonga ari mwana kwete ini izvo zvaari kutaura kuti inini mombe hadzisi dzangu zvese futi izvo zvinoda kuti zviyeke ende sekuru wako wangange wakabhadhara vari kubhadhara mari yekuti vakukavhire kuti nechi but uyu ari kutaura kuti mombe nengoro zvese zvanga zvisi zvangu ndizvo zvari kutaura inini handiziwe wekunext ka uchizenge ndindoganhana nayo mombe dzavo ndodziziwa mombe dzase kumanyonga ndodziziwa mombe dzedzi dzauyu wangu ari 2 ini ndeendina wavhirindi baba vhirindi awangu ari 2 ndakatokulamsaidunani anga ari 2 nasekumanyonga wanga wagara mukati kuti wese waifana kuti wanga waripo kana wanga ari 2 manyonda ari kupi manyonga ariko kumbo madii kumunza manyonga nekuti uyu ari kuti mombe ndedzamanyonga ngoro ndeyamanyonga ende madii vanhu vanga vari 2 it means kana vanga vaine joint venture they are both liable kunyepa kanichakaniri kunyepa mombe ndedzakaizenga ndare hatidai iwo unoti kunyepa ka but dare uyu achitaura ari kutaura kuti isusu mombe dzadziri dzangu ngoro yanga isiri yangu yanga iri yamanyonga ndokutaura kwaari kuita dai manyonga ari papa patiri kumubvunza kuti iwe manyonga mombe dzadziri dzani ngoro yanga iri yani anga aine basa ndeyani ko ngepapa asina munhu pamberi mamuri wairi yese mibvunzo inodii saka it means kuti wese wari 2 wane mhosva asi waunza 1 ngei waunza 1 aiwa inini ndakanyatsoona zvedu kuti mombe dzange dziri but muri kutoa papa ine vanhu 2 ebembana vanhu 2 umwe aine mombe matotaura mega umwe anga aine mombe umwe aine ngoro vanhu avaiuya wese pamba pangu uyu akatobvisa mari uyu akanga auya achiti handikuda basa ndakataaisirei uyu ani manyonga aitaura kuti muzukuru mota ndedu inobatsira itesi pana basa ungaine charity pamanyaya isiri yavo akanyatsotaakataurangani dzehama dzinorwerwa mumweyo ndakamboenda kuti uyu mukoma wako akambouya achiti tinobatsira motikari pamba mari yekundogadzirisa kana zvinhu zvaitika varipo pane kumwe ngongoro tunoona munhu mukuru sevavo vanogona kungonzwisisa kuti amota iyi ndedu tesi inobatsira tesi but ava vanhu vanga varipo vari wairi manyonga anga aripo uyu anga aripo ende uyu iwe wataura kuti mombe dzanzi dzeuyu ngoro yanga iri yamanyonga saka wakainvestigata here kuti uzive kuti akanga aine basa ranga riri kuitwa nderani wakauya wese ka atikati kuti wakauya wese pamba iye uyu mukoma wake uyu namanyonga wacho newakadzi wavo uyu aitaura manyonga kuti ndisinaega keuruzoti uyu anobvisa 300 uyu achibvisa 70 ndiani manyonga aiwa manyonga kubvisa 70 kwako akabvisa 70 akanga ari ndiri kubatsira handine ndine ngoro uya aripo
akabvisa uyo aripo kaiti gorengeri yauyu asi ndangona kuti muzukuru ngoro moto yako yakora ndiripo. Hausi kuona kuti pane nyaya ipa. Saka manyonga nayo wese wane nyaya panyaya yako, wese wane nyaya vari 2. Mhosva inovabata vari 2 nekuti haitongeki umwe asipo. Kuti tikubatsire kutodaidza wese manyonga wacho ouya ogara apa, iyo ogara apa, wotaura woestablisha manje kuti basa ranga riri rani. Mhosva inovabata ndeyekuti wakanga wachifamba pasina mutungamiri wemunhu. Because mabhailo ekufamba nemombe anotaura kuti ngapaite pange paine mutungamiri. Saka handizvineteri inotaura nevaosungwa manyonga kumona changaniri ndatobatawo manyonga ndichitomhanya kuti rega ndito kumugadza uko ndichitomhanya topandikuona kuti rega ndipindawo ndada kupindawo mungoro ndaneta kwandiri kubva kure uye ari kudzikisira motikari uyu. Saka mhosva yangu yadaureidzwa ndipira ndeyekuti ndakati endai kumapurisa, tikanzi ina handiende kumapurisa, handite zvemapurisa. Ndobvaidza kufona tikanzi mupurisa wangu ari kuchinhenga, dai anga aripo apa nhasi mairi maiona moto. Ndikati nyaya dzinoda mapurisa, tikanzi wada kuita munhu anoziva zvemutemo sereka uchaona moto. Saka ndikubva moto wada kundoresa. Inyaya dzekugadzira, inyaya dzekutsvaga John ngei wazotora uyu panga paine vanhu vairi. Pandatora chizengwe ndakaona kuti mombe ndidza chizengwe hadzisi dzamanyonga. Kungoro ngoro tokumbirana asi ndeyauya ngaenda kuchigayiwa. Saka unoziva kuti uyu arikuda kuti zvese hazvisi zvangu nekuti wasiya mai manyonga. Ndozvandiri kutaura kuti handisi kurwadziwa nazvo, runokorespondwa ndokutsungudza kuti manyonga wacho ouya mudare handisi kurwadziwa ndonoda kuti moto yangu igadzire. Saka ndoiposipora kungoti mhosva yamiinayo ndeyekufamba nemotikari nemombe dzisina mutungamiri. Kana ranga riri basa rako une mhosva yekuti chii wakatungamidza mombe dzisina mutungamiri. Amanyonga vanga ine mwana wavo ndovaibva kunotora cement fertilizer. Aiwa tatichakudaidza manyonga chete, todaidza manyonga ndobhadhara samoni ndodaidza manyonga futowe chete. Manyonga next dare riri manyonga awo 14. Saka modzoka 14.